ndogara ndiri online kunge hembe yakatota electronic electronic bugs ego fire problem MMP problem ndeyekuti wandikuda tombondida torine wake wanotoda wake wanoda tombomuda torine wake wanotoda ari kundida watanimude antomborina feeling inaye zvodo zvacho ameno ndopi wacha ungati kwaye yembe yandapiwa na Lisa ndobva ndaitora ndinopakisha naye kisha unopabvusa naye bvuso pamwe Lisa paranza majuice nemajis ndiri muchiraundi uswira ndichiasla munhu ndomujusira jecha remonth asi paapo hasi kudaira nombofona 10 macos ozoanza achiti ndiri busy apo kufamba chini mwaya majis ndakumbvunza ondivhara nemakisi mari yendapiwa nemange mashis ndomugila ndichiti misis iye kutofonyera mange mafesi kutosofta mange mafesi hanzo dzatsamwe ndigagapita shanje ndozinokupedza mafuta kuda kunivhara iye achinchita zvedi ari kundida ndingomutamba futi semuzheti yatovagona anagona wake abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame iwe abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame ndozigaya mashoke vakuru pavakati ida nokuda ukada kumanikidza uchachema ine zveshuwa unochema asine nharo isona bhangu tinobva tati todowa ruone hanzi tine shavire kuda kujiwa tichabvuma kupera tajiwa tichabvuma kupera tajiwa tichabvuma kupera tajiwa tichabvuma kupera tajiwa hanzi takabva nekumondora kunaimbwa abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame iwe abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame hanzi abayiwa ngabude mgame abayiwa ngabude mgame